kulienti zviri sei, waswera sei. Mudhara vari kutaura manje apa vachataura zvavo kana zvikaita, asi isusu imbwa dzavo tinogara tatohukura kudhara tichidzinga vanoda kuvhiringidza. Ndizvo ndiri kunzwa vanhu vari kuchema, vari kufanochema kuti dai mudhara vakauya vakatiudza nezvekuti hanzi izvo Munangagwa ari kuenda rini. Dheti rekuenda kwaMunangagwa rinozviita rega, harisi kuzotaurwa kunzi musi wakati Munangagwa ari kuenda, asi munogara muchitoziviswa kunzi ari kuenda nekutoti agara ari kutoenda Munangagwa. Izvozvo ndinokupromisai. Asi kuenda kwake kana kuti kubva kwake haasi kuda kubva pasina fight, and fight yake ada kuedza kuti zvisvikire pakuita madamages. Saka iwo madamages iwayo ndo ari kuedza kuavoidwa. Saka zviri kumurwadza nekuti havana imwe nzira yavanogona kunze kwekuita zvekutyisidzira vanhu, kudestroya, kudhameja nekuita zvakasiyana siyana vachiarasa vanhu. Unoona manje zvinhu zvinoitika apa chisiri kunyatsonzwisisa vamwe vanhu, chiri kuzoita kuti vadzokere kumashure. Vamwe vanhu vachizoya vachitora mikana vachingoti mudhara wenyu aita basa rekuuya panapa achingokuudzai kuti zvikananda zvazoti, zvikanando this, zvikananda that. Regedza ndibatsire ipapo kuti nditaure kuti ndo process yacho iri kutoitwa iyoyo. Asi handisi kuedza kureva kutoti ndo process yega yezviri kutoitwa. Handitika. Imimi muri kuti muziviswe zvimiro zviripo. Muri kunzi muziviswe zvese. Handiti. Asi hazvisi kuitirwa kuziviswa imimi manje. Zviri kuziviswa nyika dzese, ndosaka muri kuona mudhara kana uchibuda pavanotaura nechirungu. Handiti uri kupanzwa. Izvozvo ndo zvichalusena nekuwikena ZANU-PF, ndo zvichawikena vaMunangagwa. Masecrets ari kuvhurwa haasi kuvhurwa masecrets ekutamba nawo, ndo masecrets ezvainzi zviregedze kuzikanwa. Propaganda yakaitwa kwemakore anogona kuita kuma 40 something years iri kufunurwa izvozvi. Mudhara ari kuskina propaganda yese yemuZANU-PF, ari kumenya ZANU-PF yese kuisiya iri pachena, nekuti ivo ndo vakazvitanga. Handiti uri kupanzwa. Akavaudza akati zvinhu zvamuda kutanga izvi handidi kuti mangwana muzochema. Handiti muri kupaona. Vanhu vakakanganisa ndana mudhara mahiya nevamwe vanhu vakamusimbisa nezvigananda izvi havana kuzviziva kuti achazosvikira pakutora matanho akaita seiwaya. But it's too late now. Mudhara achadzokere kumashure, achaimenya ZANU-PF yese. Handiti uri kupanzwa. Ichagujunurwa chaizvo chaizvo, kwete zvekutamba zviya zviya. Mazwi ari kutaurwa naMudhara hakuna munhu anogona kuataura, number 1. Number 2, hakuna munhu anogona kutrustwa kana achitaura mazwi iwayo kunze kwaMudhara. Saka regedzai ataure mazwi iwayo. Ende chiri kukuratidzai manje kuti ane zvaari kuita. Ari kuzvitaura nechirungu. Ende paine zvimwe zvinhu zviri kutoitwa futi behind the closed doors. Handiti uri kupanzwa. Saka pressure haisi kuzombofa yakamira. These guys are having sleepless nights. Havana kana nguva yekutombozorora. Ndosaka zvichonzi budai kana mumastreet imomo. Vanyatso kuonekwa vachifamba nekuti vari kufamba masikati neusiku. Zvigananda izvi. Vari kushaya kuti waita sei nekuti masecrets avaita aregedze kuzikanwa nedzimwe nyika. Vachifamba vaine chiremerera chekupfeka runyararo rwakanga rwuri muZimbabwe. Vanhu vachirwadziwa vasingagone kutaura, vasina kana sei. Mudhara azvibvisa zvese izvozvo. Handitika. Saka Mudhara ari kuunpacka everything zviri kuhwandiswa neZANU-PF, zviri kuvigwa nezvigananda nana Munangagwa. Kwese kwavanoenda uku kuti vasvike vachigamuchirwa sevanhu vari kuita zvinhu zvine musoro. Handitika. Zvese izvozvo zvinofanira kuti zviburiswe pachena. Nekuti Munangagwa haafanirwi kuti afambe akapfeka bhachi rehupresident kwese kwaanoenda.
Wycliffe haafanirwi kuti afambe aine zita raanenge achinzi ane zita rakanaka rekutumwa napurezidendi kwese kwaanenge achienda. Handiti uri kupanzwa. Vese vakakomberedza Mnangagwa vanofanirwa kuti vataurwe zviito zvavo kuti vari kusenza sei nemunhu anozivikanwa kunzi ndiye anonyatsovaziva. Handitika, kuitira kuti vasarambe vachizviunganidzira vachizvipa mapowers nekuzviunganidzira crowd yevanhu vavanenge vachinyebera, vachitsvaga friendship kune vamwe vanhu nekuda kwekunyeba. Saka vanofanirwa kuti vatange vanyatsokubviswa, vazunzwe, vaiswe pachena chenapa, vaiswe pazuva vanyatsokuyanikwa. Handiti uri kupanzwa. Izvozvo ndo zvakanaka izvozvo. Saka vanhu teererai zviri kutaurwa, munyatsoziva mabirwo ari kuitwa zvinhu. Pakunzwa kwamuri kuita hamusi kunzi imimi mega munzwe imimi vana veZimbabwe. Otherwise munozoti ko vakatiudza tinogodini nekuti zvimwe zvacho tinozviziva. Regedzai vageza vazvitaure kuitira kuti action iri kuitwa iyi yandiri kutaura kuti isati yakugona kuti ikwanise kuidentifyiwa nemunhu wese. Handitika, igone kudii kubudirira kusvikira vanhu makugona kuona mega kuti patori nezvimwe zvinhu zviri kuitwa ka. Handitika, saka kuti imimi muone manje vanhu ava vanofanirwa kuti vawikenwe. Vanowikenwa sei? Nekuexposwa. Masecrets avo ese anofanirwa kunanikwa iswe pachena. Vanofanirwa kuzikanwa nemunhu wese kwese kwavanoenda. Handiti, saka regedzai vanhu ivava vataurwa. Handitika, zvavari kuita zvakatonzi mukatovaona batai murove kana muchida. Zvigananda izvi muri kupateerera muchipanzwisisa. Saka izvozvo hazvimbofa zvakaita kuti struggle idzokere kumashure. Ndakagumbuka zvimwe zvisingaite kunyarara kwatanga tichiita kumazuva esaya. Tanga tichinzwa kurwadziwa nenyaya yekuda kwaComrade Nyoka Yemabhunu. Handitika, nanhasi tiri kurwadziwa kusvikira taanaye mumaoko mukomana uyu achiuya achitaura achiadresa vanhu. Handiti muri kupaona. Endi tiri kutoda kutoti well-being yake idzokedzane chaizvo chaizvo. Nyoka Yemabhunu arambe ari comrade sezvaari izvozvo. I'm glad that havana kuzopedzisira vazomubaya zvimainjection zvavo zviya zviya, vari kungonzi vakamurova chete. But zvinosuwisa zvakanyanya. Saka ngatitarisire kutaura kwaMudhara, titarisire kudzoserwa comrade wedu Nyoka Yemabhunu panguva yezuva rinotevera iri. Vachizouya panapa vachitaura nesu semazuva ese kuitira kuti struggle yedu igone kufamba zvakanaka. Nekuti hatisi kuda vanhu vanoshota, hatisi kuda kubvisirwa kana munhu wani. Ndizvo zvakanga zvichitaurwa naNyoka Yemabhunu achiuya everyday panapa achitaura kuti hatisi kuda kuluza vanhu. Handitika, saka akatikoshera murume uya, tinoda kuti tinge tiinaye murwendo rwese kusvikira tasvika pamberi naComrade Nyoka Yemabhunu, pamberi naComrade Geza.